vanoda advocate Nelson Chamisa ita kuti ahoyi tiri kungoti makorokoto mhuri yeZimbabwe nezuro vanhu vakaswera vachichema vachishungurudzika vanhu vangaushayi kuti vakomana zvoitwa sei kana zvinhu zvasvika pachikamu ichochichi. Ndisingapedze nguva ZANU-PF yakangobatwa nzeve ikaroverwa pasi kunze bwa. Tiri kutaura kuti ZANU-PF yakarohwa chibhakera muziso, tiri kuti zvigananda zvakarohwa chibhakera muziso nevakomana vakakwanisa kuita kuti vanhu vese vave nemufaro like zvatatova iko zvinezvi. Kana uchingotosvika panapo uchiziva kuti kudedzera kuti pasi neZANU, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboyikane. Tiri kufara, tiri kupemberera. Ndauya negood news for sure. This is good news. Account ya advocate Nelson Chamisa yakarecover. Good news kuma Zimbabweans. Zvinhu zviri kufadza because unozoti pane zvimwe zvinhu so man, akomana I still remember inini mani ndakamboitika rimwe gore kuti unopinda muground soka usvika vanhu vari kucelebrate kochi chaitika vanhu vari kucelebrate chi team dzine asi pane yajikiwa aiwa i0-0 koindawo ipane yambenge yagoheswa team yedu yanga yagoheswa saka razoonekwa kuti offside rabva rakaramba kana ref. This is the same situation right now. Hapana zvokuti ungatarisa kuti zvadiri but tingoti yadzora bhora ranga ratogoheswa kudhara kuti kutotema vanhu vanga vatodhingirira team yakutonzi yatojikiwa futi. Nezuro vanhu vakasona taura zvakawanda yowe atorwa futi account abirwa account iyoyo munhu kuti anongobirwa akabirwa election hanzi akabirwa chiye futi ngaachenjere kubirwa chiro mukadzi iye achiramba akangonyarara hana ngombotaura please vakomana musaitenga musingaziva zviganande mimi ndosaka tiri kucelebrate manje nhasi zviri kuti account yaChamisa yadzoka zvinofadza mani zvinhu izvi. Musunyasofila happiness kacho so ngoti I don't know kuti blood pressure moyo zvigananda unenge uri papi tikuti zvigananda zvichabroka zvichachoboka zvigananda. Tambisai mari zvenyu zvigananda muchiti mukubhadhara vanhu vanokwachura vanoheka maakaunti tambisai mari mari arekedze uchiko but zvinozongotambura zvinozongodzoswa so tida pamwe muda kuvhundutsa nyika kuti mosvika monoti vamunanga gwata heka account yagreen ya opponent wenyu tingati kuti ndaita heka account ya opponent wenyu saka izvo so jimbofarai zvakadaro amen kuti mine mchida kudzekuzeza but tiringotaura kuti izvo so that's good news. I'm so excited. Unosoona kuti kana utoona ndatoenda kadai so I'm in a good mood. Takutotanga manje kutotaura kuti zvigananda ma stupid. Ticharamba tichitaura, ticharamba tichicelebrate, ticharamba tichiningirikira zvese izvo so. Ende izvo so tato busy kutotsvaga ndiani mumwe aritaura kuti pasi neZANU-PF titombodzokera kuma basics zvatanga tiri kutongoita mazuva ese. Ningi akati ningirikini tototi ningirikini izvozvo ikoko uri kuti pasi here chero vana unangagwa akati pasi neZANU-PF tova support toenda navo. ZANU-PF yaito celebrate nezuro imagine kuti Chamisa akambonzi akaita ICT minister this guy haana kana chaakadzidza why is it on ICT minister obvanza ahekwa imi ana Joe Biden vakahekwa uko vakatombohekwa vatori mapresident but makaitei nazvo ana Bill Gates yacho Bill Gates Billy akatombohekwa mozotaura zvenyu kuti Chamisa munhu ese anotongohekwa chero iyoyo zvigananda unongomuka yakakwachurwa musi you never know unoziva kuti ndiani andingazviite zvimahekazi zvinongodhika chero munhu wese havatotarise face vakomana vacho vanongorwa ndozvinonzi vapfana vacho vanongorwa nechidhura vatarise face vanobhosha masuspect zvinhu zvinoitika it's very normal hapana zvinhu zvokuti zvingatoshamisira kana kuti mototanga kuti Chamisa this Chamisa that asi ye munhu atanga kuzviitirwa chizvinoswera vanhu vachipemberera vachiita sei makatomumaka because munhu tozviziva kuti anytime akadzoka paX account iyo ndo paanotanga kungodedzera kuti tavhura pati yakadai so takutopfeka kana kala yakadai so zvinoswera zvazara nyika yese like zvakaitika. I think makachiona chibhakera muziso chakaitwa pakalonjwa C pape angotaura kuti the new baby is coming mangwana batobuda toti inonzi chakati kuswera mangwana tiri kuzodai so kudai handi tinosangana ku high fields vanhu vakasangana maZimbabwean grounds ikoko kwakazara kuti mako kwakazotanga kuuya varakashi nemamwe media house nemachinchi evarakashi vatanga vagotanga kuteurira nigrini yavo vachianalyze
like inozati inini ndogara ndichizvitaura unonzwa mumwe kuti imimi akomana imimi the way yamukutaura hamusi neutral dai muchinyatsotaura makandakati like alright ndikuigirei here footage mugonzwisisa zvaitaurwa neZBC pakalonjwa triple C iyayana chamisa mugonzwa the way yavaianalyza zvinhu da kuti mungoteerera ka muzondiudza kuti vari vanga vari neutral here pazvinhu izvozvo pamadhezi avaianalyza vanga vari neutral here vanga vasiri but unoona munhu tek aiwa yo ifana ngochidai akomana kaina angoswani zvenyanterere kuti vanhu vada kuti tiite neutral aiwa isusu tinongota as long as nyaya yese ikanzi ZANU-PF yabhaiza pakadai so tinofara zvisingaiti unozoti nditonzwa mwoyo wangu kusununguka izvo ndikanzwa kuti kana kuti mota yemunangagwa yaponja vhiri paroad totofara zvisingaiti kuti aiwa makorokoto ndiani kwanza munhu kana ndikanzwa kuti hanzi munangagwa azo aita seko arinzirwa tsamwa nemwana wake here aita sei hameno zvinongondifadza hameno mwoyo wangu ndozvounongongori ndozvendinge chingonzwa kuda kungoita izvo ko kuzondikanzwa kuti ada kutorambwa nemukadzi muvumwa ndingarara pakadaro ndototanga pati kuti maita zvenyu mama ndopeteta kuti mama but anyway it's a topic for another day ndodzoka ndichitaura nyaya dzadzipere hama dzadiwa kune vari muSouth Africa kana kuti waregisterwa company yako wobva wavhurwa FNB business account but usina work permit kana study permit zvaizi pane vanonzi education research ana mukoma owen vanoregister ndochibasa chavo vakachimaster izvo vanochigo ishasha iwe usasaswera uchikumbira account kune umwe munhu because you never know vanhu vanochinja mangwana unovharwa mari yako ikasara irimo vakawanda vakatomboisirwa mari mumaaccounts evanhu pane umwe munhu ndotoziva mufeso wangu akatombotizwa ne20,000 rands muSouth Africa nevanhu zvekuti ndikumbira kuti mari yangu ipindire pakati ndawina kadhiri kangu kakadai so ichingonopinda munhu yabva toto boom gear vatiza so please be very careful musazoite zvinhu izvozvo hama dzangu saka zvamunoita panapa ka batai mukoma owen ve-education research vari reliable ishasha vanochigona chibasa ichi hazvisi munhu kuti ari kudzidzira kana kuti chi enda hombonide kuenda kwavari ikoko iwe ungotora number idzi wovabata mukoma owen ndikumbira kuti munditirawo zvakati mundivhurirawo FNB business account yangu mobva mandiregisterawo kacompany kangu because zvekuregista company zvine maadvantage azvo akawandisa paunoda kuzowanawo mukana ungagona mabasa emaoko unongoregista in that name zviri kuita izvozvo so that mangwana paunongogadzira kana business card rako iname registered uri kudai so uchipinda kana muwarungu chero uri guard you never know register security company yako uyogara iri muhomwe mari yako yakupinda iri kupindira maaccount mako mangwana murungu paanoramba basa kana paanoramba tenda paari kushanda ipapo iwo ndounosara wakutotora wovasiyira mapepa ako kuti ndine experience ndanga ndichigadha pamakore ese but nditori company ndakatozvimirira boom watopinda you never know mangwana wato the next chigananda subcontracts ari kubuda zvakawanda zvimukana zviri kungobuda kunzoko but zvinodawo kana une company iri registered ndo patiri kuti batai ve-education research ana mukoma owen ende kune vamwe vanhu kuti futi vari kutambura nezvinhu zvekunzi bookkeeping inovhara hama dzangu unoona kuti ukatovhura company wotoona kuti business yako kutanga kusheka unoona ngori kutobirwa futi usingazvizive unongochiitirwa bookkeeping nemadofo chimbotraya nyanzvi ka1 chimbobata mukoma owen mangwana unozonditenda asi kana zvinge zvazoita unoona uzonditengera dringiwa ndikutokutaurira contact him on the numbers that are showing on the screen.